Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, and you, we are his chosen ones. We are his children. We are his children. We are his children. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord is God, and he's coming again to come take us home. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord is God, and he's coming again to come take us home. Hey you, and you, we are his chosen ones. We are his children. We are his children. We are his children. Hey you, and you, we are his chosen ones. We are his children. We are his children. We are his children. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hello, boys and girls. Welcome to this edition of the Fundamental Beliefs, where we learn more and more about Jesus, how we can draw closer to our friend and Savior, Jesus Christ. And we are learning about the truths from the Bible. Today, we are on Fundamental Belief number 25. The fundamental belief that I believe gives us hope more than anything else. It is the coming of our Lord and Savior, Jesus Christ. While indeed He is coming back again, we've got a
there's many promises in the Bible of Jesus coming. And what I like about his promise, it brings hope in a hopeless situation. Wow, most of us are living in this unprecedented time that have been brought to us by COVID-19. But I've got good news for you. Remember the book of John chapter 14, it reminds us that we might be in trouble, we might be hard pressed. It says, let not your hearts be troubled. Just believe in my Father and believe in me. In my Father's house are many mansions, and I am coming back to take you, that where I am, you may be there also. So Jesus gives us the promise of his coming. And the book of Revelation chapter 1 verse 7 says, behold, he comes with the cloud, and every eye shall see him. And I want to see Jesus when he comes back, because he is coming to bring an end to sin, that we might live with him in his glorious coming. Wow, friends, I just want to be there when Jesus comes. And the promise, we know it is true, because God is not a man that he should lie. Has he not said, and it has to come to pass? Remember, God spoke things into his existence. He said, let there be light, and there was light. So when Jesus says he is coming back again, yes, we know he is coming back again. And for sure, God did not leave us blank. He gave us the signs of his coming. Read the book of Matthew chapter 24. It tells you that when this gospel of the kingdom is preached to every nation, they know that Jesus is about to come. And I'm excited, because these days it is not only being preached on pulpits in churches. We have gone virtual to show that Christ is about to come. And he says, when you hear about rumors of war coming, and pestilences and diseases which we have no cure of, know and read and remember that Jesus is coming. While he has given us the sign, he has even given us the promise that he is coming back again. And I can't wait for him to come back again, because me, and I believe you also, are tired of this sick world where people are dying, people are sick. We just want to live with the Lord. So we are waiting for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Oh, by the way, the coming of Christ comes with a hope, because when he comes, we are going to live with him for eternity. So we need to do what Christ asks us to do, so that when he comes, we will receive him with gladness, with joy on the glorious day that he shall appear to us. Wow, boys and girls, I can't wait for the day of Jesus coming. Well, I remember there's a song that we used to sing, pretty Jesus, loving Jesus, when my Jesus comes again, I shall love him, I shall meet him, when my Jesus comes again. Well, I can't wait for the coming of Jesus Christ, and I know you are also waiting for his coming. May the coming of the Lord bring hope to the hopeless world. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, we thank you because you are a covenant-keeping and a promise-keeping God. One of the promises that you have given us that comes with hope is your soon coming. We are waiting for your coming, that we might live with you in eternity. Bless us, O Lord, to prepare for your coming, so that we might be ready when you come. Bless us now and forevermore. In Jesus' name we do pray. Amen. Thank you, boys and girls, for joining us for the 25th edition of the Fundamental Beliefs. We are only left with 3 fundamental beliefs. So join us on the next edition, and I hope the Lord will bless you totally and completely as we await his coming. God bless you. When he cometh, to make up his jewel, all his jewel, precious jewel, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall
twese munoni santenzi tino imbario rwake tino imbario rwake nekumira petone chigaro chake Yesu toyenda kumusha musha wa mwari kudenga tino yenda kuzioni kwa kana kisa kwa mwari tesenti tino imba tino ziha mwari tiriva nawe kudenga tiriva nawe kudenga uraidi toyenda kumusha musha wa mwari kudenga tino yenda kuzioni kwa kana kisa kwa mwari tino fana pano geza mwari titashika hapo titashika hapo mushawe Sioni mushawe Sioni toyenda kumusha musha wa mwari kudenga tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari ngati imbe kwasho tino nega kuchka totewera Emmanuel totewera Emmanuel kunyika kudenga toyenda kumusha musha wa mwari kudenga tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari Yesu toyenda kumusha musha wa mwari kudenga tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari Yesu tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari Yesu tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari Yesu tino yenda kuzioni paka na kisa kwa mwari
emzini wothando, emzini wabangcwele. Thaba linjalo lusuku lufiswa zihambini, lophelisa izinhlungu baphumle kubenzi. Ngithwale, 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 Ziyoni, ngithwale ngisezini wothando, emzini wabangcwele. Ngithwale, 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 Ziyoni, ngithwale ngisezini wothando, emzini wabangcwele. Ngithwale, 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 Ziyoni baba, Ziyoni, ngithwale ngisezini wothando, emzini wabangcwele, emzini wabangcwele, emzini wabangcwele, emzini wekhaya, emzini wabangcwele, Jerusalem akhona, emzini wabangcwele, emzini wabangcwele, emzini wabangcwele. Nyika isingaperi mune kutajene auzo mofuri hakuna usiku mwari achapukuta masoti abonese hakuna kuchane rufu, hakuna usiku mazamba yanokosha mune kutajene ziyange zendarama, hakuna usiku Maria chapukuta masoti abobese, hakuna kuchane rufu, hakuna usiku mazamba yafigwi mune kutajene nerwizi runopenya, hakuna usiku Maria chapukuta masoti abobese, hakuna kuchane rufu, hakuna usiku subahari zopenyi mumusha muchene nyeye ndiyo kupenya, hakuna usiku Maria chapukuta masoti abobese, hakuna kuchane rufu, hakuna usiku Maria chapukuta masoti abobese,
hakuna kuchane rufu, hakuna usiku. Mwari ajapokuta masoti aovese, hakuna kuchane rufu, hakuna usiku. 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 Rufaro rwezuba hiro rwakashanduka kuchema, kuna mambo Belishazari, mambo we Babiloni. Rufaro rwezuba hiro rwakashanduka kuchema, kuna mambo Belishazari, mambo we Babiloni. Mambo huya idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei. Akatora midziyo kuva ku Jerusalema, mutemberi ya Mwari akanwiramo waini. Akatora midziyo kuva ku Jerusalema, mutemberi ya Mwari akanwiramo waini. Mambo huya idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei. Akawona ruhoko ruchinyora madziro, men tekere ufasini, umambo wako wapera. Akawona ruhoko ruchinyora madziro, men tekere ufasini, umambo wako wapera. Mambo huya idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei. Mambo huya idika wakafane kuzikuza, Belishazari wafirei. Tungamire mukati meziezo, mananda andibata, ndiwirombo ndiwike, ndimi mutungamiri, tenzi nditungamire, anondi parunyararo, anondi parugare, anetsitsi anengoni, naye ndinozovimba, anondi parufaro, anondi paupenyu, apondai
anoneta ndarukutika anondipawo simba semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza manana anomunzwa kana moti nyarara ndimwi tenzi wenyanza tenzi nditungamire anondipa runyararo anondipa rugare anetsitsi anengoni naye ndinozovimba anondipa rufaro anondipa upenyu apondaneta ndarukutika anondipawo simba handingafambi ndoga seiyayi ndainonikwidza yoga mubara vanhu miedzo namafungu zvondikhaminisa muzhira yechikristu kurumwa netsikidzi rambira mumba zvimwe zvingauye asi ndinosimbira rutendo rwangu mamuri kune avo neavo vanoti chinochururuka chinopwa iro dzamba rafuta richavaiko hazvingashanduki kana ndakatarira muchinjiko vanofarira kundiona muvhu asi kuwa kwangu ndiko kusimudzirwa kwangu kana namananda hangandibati namopa mukristu mate nerurimi asi ndinosimbira pamuchinjiko pachikomo chiye chekarivhari ndipo panobva simba rangu anonipa runyararo anonipa rugare anetsitsi anengoni naye ndinozovimba anonipa rufaro anonipa upenyu apondaneta ndarukutika anondipawo simba apondaneta ndarukutika anondipawo simba apondaneta ndarukutika anondipawo simba. Makadi vana vaMwari toda kutenda nemukana watapiwa naShe wekudzidza kubva mukati meshoko ravo. Mukati mezuva ranhasi tichadzidza nhau inokosha ine musoro unotiwo kana kusina munhu ngatidzorei uso hwedu tinamate. Baba wedu vari kudenga, tinouya pamberi pechigaro chenyu mukati mezuva rino tichitenda nekusanganiswa nenyasha dzenyu pakudzidza shoko renyu. Vai pakati pedu pachidzidzo chiri mberi, mugotipa kunzwisisa nekugamuchira nekuita zvakarurama tigoponeseka. Muzita raJesu tonamata nekusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari. Tichadzidza nhau yedu tichitora kubhuku ra1 Samuel chapter 11 verse number 1 kusvika paverse ya7. Tichaverenga verse number 1. Zvino Nahashi muAmori wakakwira akavaka misasa yake paBheshebhi Gileadhi kuzorwa naro. Zvino varume vose veJebheshi vakati kuna Nahashi, itai sungano nesu tikushumirei. Nahashi muAmori akati kwavari, ndichatenda kuita sungano nemi kana meso enyu ose orudyi achitumburwa, kuti ndinyadze vaIsraeri vose nazvo. Vakuru vaJabheshi vakati kwaari, titenderei mazuva manomwe titume nhume kunyika yose yavaIsraeri. Zvino kana pasina ungatiponesa, tichabuda kwavari. Verse number 4. Zvino nhume dzikasvika paGibhea kwaSauro, dzikataura mashoko iwawa kuvanhu. Vanhu vose vakachema kwazvo. Zvino Sauro wakabva kumunda achitinha mombe dzake.
Sauro akati kuvanhu, vanhu vanzwaiko vanochema kudai? Akaudzwa mashoko avarume vaJebhusi. Verse number 6. Ipapo mweya waMwari wakauya pamusoro paSauro nesimba, achinzwa mashoko iwayo, kutsamwa kwake kukamutswa kwazvo. Verse number 7. Akatora nzombe mbiri akadziguranya, ndokutuma nhindi idzo kunyika yose yavaIsraeri namaoko enhumwe, akati, ani nani unoramba kubuda nokutevera Sauro naSamueri, uchaitirwa nzombe dzake saizvozvo. Zvino vakatya vakabva kuna Jehovha, vakabata vanhu, vakabuda vose. Dai Mwari vangakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wenyaya uri kutiwo, kana kusina munhu, nau chidzidzo chiri pamberi pedu tichasiya tajekerwa nedzimwe pfungwa dzinokosha, kuti muupenyu hwedu paripo patinosvika pekuti tinogona kushayiwa munhu anogona kutinzwisisa, pamwe tinogona kushayiwa munhu anogona kutibatsira, pamwe mukati meupenyu hwedu tinogona kushayiwa munhu anotitarisa kana anotaura nezvedu, tinogona kushayiwa munhu ane hanya neupenyu hwedu. Nau mukudzidza kwatichaita mukati mezuva ranhasi, tichasara tajekerwa kuti kana tichinge tasvika mumasituations emhando ekuti tinotarisa kurudyi, totarisa kuruboshwe, poshayikwa kana nemumwe chete unogona kutirwira kana kutibatsira, chii chatinoita? Uya utaure nesu munhu waMwari. Toda kutenda Mwari nekuverengwa kweshoko rake. Patiri kudzidza pana 1 Samuel chapter 11 tiri kusangana nenyaya inokosha, but the real background, should I say, iri kuwanikwa mukati menyaya yayi. Tiri kusangana pa chapter 10 nemuchinda anonzi Sauro, akanga adamwa naMwari to be the king of Israel. Mukudanwa kwake, it was not the plan of God for Israel to have a king. Ndofunga tinonzwisa tose kuna 1 Samuel chapter 8 kuti Israel yakachemera a king pamberi paMwari kuti vagone kufana nawo namamwe marudzi. Saka patiri kusangana pana chapter 11 tinosangana nemuchinda anonzi Sauro, akanga ashoropodzwa navanhu. Vanhu vachifamba mukati menharaunda vakanga vanzwa kuti Sauro ndiye wakadamwa naMwari, but mukudanwa kwake kwaakanga aitwa, akanga ine a lot of negativity yaibva kune vanhu vakanga vasingamudi. Saka patiri kusangana nechapter 11 ndiMwari vari kucreata a scenario yekuti kana zvichibvira vagone kusiya vaiyanika pachena kuti Sauro ndiye wangu wandakadana. Saka ndo zviri Mwari. Unoziva so kana uchinge wadamwa kuva head editor, kana uchinge wadamwa kuva mufundisi, kana uchinge wadanwa in whatever position, kana ari Mwari akudana, Mwari ndio wanofanira kurwa hondo yacho yekuprova kuti ivo ndio vakudana. Saka Sauro ukaverenga vhesi rokupedzisira pana chapter 10 roburitsa pachina kuti Saul held his peace. Ukadzidza bhuku dzekwedu patriarchs dzinoti Sauro paakauya to the throne kwaakanga adamwa naMwari, he possessed the spirit of humility. Akanga ari munhu akazvityora, akanga ari munhu ari hambo, akanga asingazvitutumadzi, akazokoraptwa nekufamba kwenguva nekuda kwethe abuse yaakanga ainayo uye yaakanga aita yokuda kwechigaro. Saka pana chapter 11 Mwari vari kuseta a platform yekuda kuzosiya Sauro ari oga anoyanikwa pachena kuti ndiye wadamwa naMwari. Saka pana chapter 11 pairutanga pavhesi ya 1 zvinonzi zvino Nahash the Amorite ndiye akanga ari mambo wekumaAmorites. Saka zviri kunzi Nahash, zita rekuti Nahash simply means the serpent. MaAmorites kana muchimarangarira zvakanaka ndo vaya vekunguva iya kumashure, ndo vakanga vari zvizukuru zvaRoti. Saka Mwari even vana veIsraeri vachipfuura vachienda kuKenani, Mwari vakanga vakati vana veIsraeri musatombo, don't you ever think of it kuti mugone kurwisana nemaAmorites. Why? Because zvizukuru zvenyu, ihama dzenyu hadzigone kurwiswa. But tiri kuona panapa maAmorites ndo vari kuya kuzoita in camp around the Israelites. Inzwai vana vaMwari, kana munhu akabva pamberi paMwari akatanga kutera vamwe vaMwari and he begins to follow strange gods, he comes to a point where he is possessed nezvakaipa zvomuvengi to such an extent yekuti anoita go against even hama dzake. MaAmorites had estranged themselves to God to such an extent yekusvika pakuona hama vari vavengi. Ndo zvazviri mazuva ano. Ukatanga kutera dzin'anga, ukatanga kutera masvikiro, ukatanga kutera vaprofita venhema, havaone chimwe asi hama dzako ndo vavengi. Saka maAmorites had come to a point whereby even the gods dzavaiseva ndo dzaivaudza nekuvapa maadvice kuti you must go against the people of God. It is the spirit of Satan that empowers men to go against the people of God. Even in the latter days, tichaziva pachena kuti mweya uchasunda
the unit iri pamberi pedu uchange uri mweya uchange uchisundidzirwa nemuvengi kuti agone kuparadza vanhu vamwari. Saka the Amorites tikusangana naAsh, who is representing in this case the devil. Because the Amorites vakauya and they encamped against Jabesh Gilead. Mapisarema chapter 78 verse 10, I'm sure 8 to 9 and 10. Inobudisa pachena kuti diablos ndo zvaanoita. He encamps around the people of God. Unotsvaka kuvaparadza, unounza urwere, unounza kushayiwa mari, unounza kuvengana, unounza zvakaipa. He encamps around them kuti kana zvichibvira agone kuunza nyongano, confusion and discord amongst the people of God. Ndo zviri muvengi. Unoita encamp around the people of God. He encamps around those who are seeking to please God. And all the men of Jabesh Gilead said, make a covenant with us and we will serve thee. Ita sungano nesu. Kana waita sungano nesu isusu tichazvipa kwauri. Apane nyaya inotivhundutsa kuti vanhu vanozivikanwa nekuti ivo ndo vanotungamirirwa naMwari. Ndosaka Jeremiah akabvunza akati, is there no balm in Gilead? Then why is the head of my people not at this time healed? Saka patikusangana nevanhu veGilead vaitozivikanwa kuti kwavari ndo kumuzinda waMwari. Patikusangana navo panapa vachisvika pakuda kuita wirirano nemuvengi, the enemy of God. Inzwai vanhu vaMwari, kana matambudziko achinge auya, kana urwere uchinge hwauya, kana kushayiwa mari pfuma zvauya, kana kushayiwa mabasa, kana anything chingagone kuti wira mukati meupenyu hwedu, we must never come to a point where we shall be called the people of God vari kusangana vachiita a covenant with the devil. Vazhinji right now vari kugamuchira mabasa ekuti vagone kushanda neSabata. Vazhinji vaenda kudzin'anga. They are seeking to make a covenant nemuvengi. Saka pana chapter zvinonzi vakati, let us make a covenant. Kutya nekuvhunduka kwakavagamuchira kwakauya pamusoro pavo, and they sought to make an agreement nawakaipa. Hanzi panapa naAsh akati kwavari, ndichaita a covenant nemi on one condition. In other words, pavari kuuya ivo, pavari kuuya what we shall make a covenant. Zvinonzizvo iye ndiye akabva avapindura akati, inini ndichakupai macondition ecovenant yacho. Ndo zvinoita diablos. Ukaverenga bhuku rekwedu Our High Calling page 95 paragraph 3 robudisa pachena roti, the advantage that we may give to the devil, he will claim more. Ndo zviri Satan. Ukangomupa zvishoma anenge akuda zvakawanda. The little time that you give to the devil anotsvaka zhinji yose. Ndo zvaari diablos, ndo zvaanoita. Ndo saka muimba achimbo wekuda achiti akati, sin will take you further than you want to go. It will keep you longer than you want to stay. It will cost you far more than you wanted to pay. Ndo zvakaita chivi. Vakafunga kuti vachangoita just a covenant in ordinary, but havana kuziva kuti muvengi kana achitora anotora zvose. Anoda nguva yako, anoda umhandara hwako, anoda mari yako, anoda zvose zvako. Kana diablos akudhodza munhu, anodhodza nesadzu racho. Akaipa to an extent yekuti vanhu vazhinji pavakafunga kuti corruption yataakuita ndekungotenga Honda Fit. Right now as I speak, akuita corruption dzekutenga maRange Rover. Ndozviri diablos. You may think you are just doing for now, but diablos unoda kudhonza zvose. Hanzi vakauya vachiti, let us just make a covenant. Vakatione condition. Ndoda zvose zvikanzi right kana makuuya kuhondo. Ndoda kuti you must pluck out the right eye renyu, ziso renyu rekurudyi munofanira kuribvisa. Chikonzero why it must become a reproach. Charingotsvaka kunyadziswa kweIsraeri. Ndo zviri muvengi hama dzangu. Diablos anotsvaka kunyadziswa kwedu, anotsvaka kuvengwa kwedu. Unotsvaka ngoti kana zvazongopedzera ubude mapepa nawo, anotsvaka kuti pakupedzera uzongosenchwa ubva wauraya kariya yako yekubatira Mwari. Wakaipa is seeking the reproach of the people of God. Unogona kunge right now urungoita hako zvauri kuita, thinking hazvina basa. Unogona kunge uchifamba nemafambiro ako uchiita hazvina ndava, but zvakadaro Satan is seeking the reproach. Ari kutsvaka kunyadziswa kwevana vaMwari. Zvikanzi ngatiitei sungano, but kana taita sungano yatichawirana nayo panapa, I want you to pluck out the right eye renyu. Kana mabvisa your right eye, I want you to make sure, I want it to be a reproach in Israel. Saka zvinomborevei kwezvo? Vana veIsraeri pavaenda kuhondo, vakaenda kuhondo zvinonzizvo vaenda vaine shield nebakato kana nesword. Saka pavanonopinda muhondo, unzi naBhaibheri, vaitora shield vobva vakavha muviri wavo wose neshield. But with the other
and vanenge vakabata munondo. Then this right eye ndo rinenge rakadongorera rakatarisa muvengi anouya. Saka the shield would cover the whole body. Then the right eye would be the one that is being used to discern nekuona muvengi anouya. Ndo ravaishandisa ziso rekurudyi kuona zvakaipa zvose zviro. Ndo ravaishandisa kuziva kuti this is a friend, this is an enemy. Vaiziviswa neziso. Saka ndo paari kuti Nash, kana mukagona kubvisa ziso rekurudyi, then I am satisfied. It becomes to me a satisfaction that a reproach has come in Israel. Mwari zvaari kutsvaka vana vaMwari. He has given us as a church a vision yekugona kuona zviri mberi. But as the devil paari kuuya nema-temptations and trials dzaanotiwinzira, ari kutsvaka kuuraya the vision in our church. Ari kutsvaka kuuraya the vision in our families. Ari kutsvaka kuuraya the vision in our individual lives. Wakaipa ari kuona vanhu vane vision, ari kuona vanhu vanoziva kwavari kuenda. Ndosaka tidzidza ka ndiani ko uyu anoti where there is no vision, the people perish. Wosiya kana pasina a vision, vanhu vanoparara. Chikonzero, where there is no vision, where there is no mission, the church has got nothing to say about where it is going. We are talking about summer. Now pari kunzi Satani chaari kuitira zvose izvi kuti ziso ribviswe, chaari kutsvaka kuti Israeri inyare. Anozviziva Satani kuti kana munhu akanyara, confidence nesimba rekusimuka anozvishaiwa. Chinopirwa vanhu zvekuita naSatani kuti pazvinobuda pachena munyara. Satani anoziva kuti kana munhu anonamata Mwari, kana mutungamiri wechechi, kana mufundisi, kana erita, kana vakanyadziswa zvikazikanwa nenyika yose zviri seri kwegotsi ravo zvikaenda pachena, vachanyara. Simba rekudomira vachiti Jesu unouya zvavanoshayiwa. Regai ndikuudzei vanoma, zvakaipa kutrega mufield yaSatani nekuti anokusiyai muri pachena, anokusiyai musina chimiro. Anotoziva kuti vanhu vacho muchingomira vanotanga kutaura anotiudzeko mambocherechedzera zvakaita vanhu vake. Pamunomira muchida kutaura muchidzidzisa vana zvemuchato, Satani anobva amira achikuudza kuti haanotaureiko, tarisa zvakaita vana vake. Chaanozviitira kuti mushayiwe simba mukati mebasa raMwari. Saka kufield yakaipa hakusi kwekutreda. Hapana chakanaka chinobuda kuna Satani. Hapana chinhu chiri good chinoita come out of evil. Saka kuna Satani hakusi kwekuenda nekuti pakupedzisira vanhu vanonyara. Vazhinji vakatorasa kutenda nemhaka yekuti vakaita zvinonyadzisa zvikazikama. Nhasi hatichaoni kuchechi. Vazhinji vaiparidza, vazhinji vaimba, vazhinji anga ari madhikoni, asi vakaita zvinonyadzisa zvavakatsvakirwa naSatani. Apedza kukuitisa anokufumura, kana akufumura wokusiya usina chimiro pamberi pevanhu vonyara. But ndiri kuti kana zvakadaro chinge zvaitika, haikona kupera simba. Kuna Mwari anopa simba, kuna Mwari anotutsira. Rega kudzokera kumashure chekutanga, usapinda mufield yaSatani. Asi kune vakanyadziswa, rega ndikuudzei vana vaMwari, hatidzokeri kumashure, tiri kuenda mberi. Now vana vaIsraeri vachibviwa navo naMwari kuEgypt vachienda kuKenani, vakanga vane mission yavaipiwa naMwari. Mission yavana vaIsraeri yanga iri yekuti ndudzi dzose dzakapoteredza dzaifanira kuziva Mwari nokuda kwavaIsraeri. But now muchinda uyu Nahashi ari kuuya achiti bvisai maziso, bvisai vision. Vakabvisa vision yavo, varashika mission. Terai vana vaMwari, mukati megwendo gwekunamata, mukati megwendo gwechikristu, as long as vision iripo, tinogona kuramba takafokasa pamission. Saka Satani aizviziva kuti ndikabvisa vision, mission yarashika mukati memazuva okupedzisira. Mwari akati pamission yedu ndeyei, endai naizvozvo. Tikarashikirwa nevision, maziso anobva pamission. Saka Satani akatarira munyika, ari kuziva kuti vana baba akabvisa vision yekuramba vakatarira pavhangeri. Mari yaifana kusapota vhangeri inoperera kumasmall house. Kunana mai akabvisa vision yekuramba vakatarira pavhangeri. Mari yaifanira kufita nherera inoperera pamakeup namahairstyle. Satani anoziva kuti where there is no vision, vanhu havatarire pabasa raMwari. Mukati menyika yanhasi
vanhu vari kufa vari mukati mechitema, mukati menyika yanhasi vana vari kukuvara mukati memadrugs. Chikonzero nei? Satani wakabvisa vision, vanhu vakarashika mission yaMwari. Satani anotorera vanhu muono, akatorera vanhu nyaya yokuramba vakatarira pavhangeri, akatorera vanhu pfungwa dzokuramba vakabata pashoko raMwari, abvisa even mission yaMwari. That's why he is accomplishing a lot. Chikonzero vanhu vakabviswa maziso, havavoni sokuona kwaMwari. Mukati mehondo so vanhu havachazive kamubatiko keshield, vanhu havachagone kushandisa munondo weshoko raMwari. Chikonzero nei? Vakatorekwa vision naSatani. Ukaverenga 488 dzaGreat Controversy dzinotidzo, Satan invents unnumbered schemes to occupy our minds that they may not dwell upon the very subjects. Dzinoita kuti vana vaMwari vaponeswe. Diabolos wakaita kuronga une dutu rezvunhu kuti zvigone kuti occupy mamwe machapters nematopics nemasubjects ataakudiscassa as a church haatiendese kumberi, akuratidza pachena kuti Diabolos ari kuzama by all means kubvisa the vision. The church is being taken care of nemuvengi, and I can safely say our church is under siege. Chikonzero hatichazivi kwatakananga. Ndosaka vazhinji vari kubuda. They think the church is lost. Ndosaka vazhinji vari kuita zvavanoita, but this church belongs to God, and the captain ari kuidriver ndiye akapromisa pachena kwaichanoenda uye kwaichandosvika. Chikonzero iye wacho wakapika wakatendeka. As I speak right now, vana vaMwari, ndoda tidzoke pfungwa inokosha patiri kudzidza apa. Zvinodzidzo pavakaita zvavakaita izvi, hanzidzo vakarwadziwa to such an extent yekuti makarira mhere pavakauya nemessage kuIsrael kuti hama dzadiwa zvamunoona panguva ino, the Israelites, we are under attack. As Jabesh Gilead, we are under attack. Chikonzero zvinozi pavakataura message varume ava makarira mhere. saJohana akachema pachapter 5 anzwa kuti hakuna ungagona to loosen the seal. Inzwai vana vaMwari, panguva ino yandikutaura kudai so zvinonzi vakataura naye vakati chitiregedzaiko zvino zvitiende utipe mazuva 7 kana tikashaya munhu pakati pedu angagona kutiponesa, isu tichadzoka kwauri ungazoita zvaunoda nesu. Chandinoda papfungwa iyi, vanotaura pfungwa inokosha kuti give us a space of time. Unoziva vana vaMwari, the devil has been given a space of time kuti azadzikise mukombe wake. As I speak right now, anotoziva kuti nguva yake ipfupi. Ndosaka chapter yatikore chichibudisa pachena zvakazarwa kuti iye wakatsamwa kwazvo. Chikonzero anoziva kuti ane kanguva kaduku. The devil is angry with the church. The devil is angry with families. The devil is angry with the people. Vari kuziva kuti nguva yavari kurarama mazuva akaipa. Zvikanzi vakakumbirisa vakati give us a time, timbonotsvaka pakati pedu kuti hakuna here ungagona kutiponesa. Hanzi vakauya vakatanga kuridza mhere. Hanzi Sauro paakanga achiuya achibva kumunda, zvinonzi paakandosvika akanzwa vanhu vachichema, ndobva abvunza mubvunzo, what aileth the people? Ko vanhu vanochemeiko sezvinonzi vasina rusununguro runobva kuna Mwari? Seiko vanhu vari kuchema sezvinonzi havazivi Mwari? Inzwai vana vaMwari, kamwe kamuchemero kedu kanodhitemaina pachena whether we know God or we don't. Kamwe kamuchemero kedu katinoita nhamo, kamwe kamuchemero kedu katinoita kana zvakaipa zvatiwira kanobudisa pachena whether tichiziva Mwari kana tisingamuzive. For we have nothing to fear for the future except as we shall forget how the Lord has dealt with us in the past. Mwari wedu is not a God that forsakes us. Asi Mwari anotisiya as a prey in the hands of the enemy. Mwari wedu asi Mwari anotisiya sevanhu vasina anything chavangagone kuwana rubatsiro nacho. Mwari wedu haatirashe, Mwari wedu haatisiye. Even when the time of trouble shall come, God shall save his own. Mwari achaponesa vake. Mazuva ano atiri kurarama vana vaMwari, we must put our faith in God. Even when the days seem to be the darkest, even when the appearance seems to be forbidding us to make a success in our spiritual life, to make a success as a church, we must put faith in God. Ngatisei kutenda muna Mwari. Zvinonzi vakarasha uyu yavo muna Mwari, vakachema sevasina tariro. Sauro achisvika anoti what aileth the people? Seke muri kuchema sezvinonzi hakuna Mwari kudenga. Ndosaka Pauro akanyora akati chemai muine tariro. Zvaida kuzama kuitsa ndezvekuti vana vaMwari havafane kuchema vasina tariro. Kana matambudziko achiuya muupenyu hwedu, let us cry as people who know. For we know kuti kune munhu
aripo anopindira mhaka dzedu, aripo akabva kudenga akapihwa muviri kuti asvike pakati pedu akararama semunhu. He is acquainted with all the griefs and all the pain and troubles and sufferings dzatinosanganikwa nadzo muupenyu. He is not indifferent to those things zvinotinetsa. Kune munhu aripo, hama dzangu, kune munhu aripo. Hatichemi samahedheni, hatichemi sevasina tariro, hatichemi sevanoteera n'anga, hatichemi sevanosvikirwa. Tinochema saivo vakatengwa neropa raJesu. Kana tichichema pamberi paMwari, tinochema tichiziva kana iye achizenga atisvikira tichabudisa pachena kuti uyu ndiye Mwari wedu watanga takamirira. When God ultimately unveils and unfolds his power, hatitongi vanhu vari kushamisika, tinongoti hatichiziva kuti zvichaitika, kuti iye unoponesa uchatiponesa. What aileth the people? Nemhaka tiri kuchema as though there is no God. Mazuva akaipa paari kuuya nawo Mwari. We have been told that they are coming. Kunyange zvakadaro, the people of God are supposed to be sustained by the grace of God. Zonzizvo akabvunza akati, what aileth the people? Zvikanzi ndobva apa a proclamation obaudzwa zvose. Zvikanzi there is something chataurwa naHanash. Nash, the serpent of Amorites. Ndiye apa a declaration kuti he wants to pluck out the eyes of the people of God, that it may be a reproach. Zvinonzizvo paakanzwa izvozvo akazadzwa nekutya kwaMwari. Inzwai vana vaMwari, when the people of God are being reproached, Mwari ari kutsvaka those who may be filled with holy anger. The name of the people of God is being reproached. Paunokwira mabhazi, zita raMwari rinogona kutukwa. Paunofamba mumastreets, kamupfekero kevanhu kari kuratidza kuti vanhu vari kutuka Mwari. Terauone upombwe nekutekeshera kwawaita. People despise God, but kunyange zvakadaro Mwari ari kutsvaka vanhu vanozadzwa nemweya. What aileth the people? Zvinonzi akazadzwa nemweya panguva yaSauro. Sauro kwakubva ataura a message akati ani nani asingauye kuzobatsira Mwari pahondo dzake, iyeye ndozvichaitwa kumwombe dzake. Zvanzi akadeclare with the holy anger yakanga yazara mukati make, with the fear of God yakanga iri maari. Ndoda Sauro panguva iyi, if he could have only maintained this integrity up until the end, up until the last, vazhinji saSauro vachatadza kubatirira to the humility and the integrity of the Christian gospel. Vazhinji vacharasha. Vakatanga zvakanaka, but havana kuzvipedza zvakanaka. Bhaibheri rakuti panguva iyi akazadzwa nekutya, akaudza hanzi Israeri yose ikabatana naye. Inzwai vana vaMwari, as we are pushing this train forward, but kuzama by all means to push vhangeri raMwari kuti riende kumberi. God is looking for men vanounita, vanobatana, kana dziri mari dzoungana, kana whatever effort inofanira kuiswa kuti basa raMwari riende kumberi. That is what we seek to see in the church of God. Chikonzero our church is under attack. Chikonzero diablos unoziva kuti une nguva pfupi. Chikonzero diablos unoziva kuti hakusina nguva. Ari kutsvaka waangaparadza sekera ari kutsvaka. Ari kufamba achidzova seshumba. We are living in the most terrible times. God is seeking to save us. Dai Mwari atiitira zvakanaka, uya upendere shamwari. Now mukati memazuva okupedzisira apo tinorarama pedo nekudzoka kwaJesu kechipiri, mubvunzo wangu ndewekuti wawana here munhu? Kana wawana munhu zvigozodini? Now nditenderei ndiende nemizvishoma mukati mebhuku raJeremiah chapter 17 pa verse ya 5. Now Jeremiah ari kutaura nevanhu vakanga varasha kutenda kwavo muna Mwari. Jeremiah ari kutaura nevanhu vakafanana nemaIsraelites panguva yaSauro. Vanhu vakanga vachitarira mahuman resources kudarika the divine resources. Vanhu vakanga vachitarira more to the humanitarian aid than the divine aid in the time of a crisis. Tererai vana vaMwari, mukati menguva dzatinorarama, kana kusino munhu anogona kutibatsira, ko Mwari angabatsirai? Kana kusino munhu anogona kutipa simba, ko Mwari angatipa simba? Kana kusino munhu anogona kutipa muono when our vision is lost, Mwari anogona ere kurestore our vision? Kana kusina munhu. If there is no man, is God able to stand on our side? Tiri kurarama mukati menguva when people rely on connections. Kuti awane basa anoda connection. Kuti apinde chikoro
anoda connection kuti zvinhu zvimufambire mukati meupenyu. Kutora mari yako yawakashanda paATM kunoda connection. Kukolekta mari yawatumigwa kubva mhiri kwamakungwa kunoda collection. But what happens if there is no man? Chii chinoitika kana kusina munhu? Nyaya dzacho ndatodzifambisa sei? Kuti urapwe mukati mechipatara, zvaunogona kuvimba kuti apa ndarapwa, you need a connection. But what will happen if there is no man? What will happen if there is no man? Saka toita sei kana pasina munhu? Listen to the book of Jeremiah, chapter 17, verse 5. Zvanzi naJehovha, ngatukwe iye munhu unovimba nomumwe munhu, unoita nyama yomunhu ruoko rwake, uno moyo unotsauka kuna Jehovha. Nokuti uchafanana negwenzi murenje, haangavoni kana zvakanaka zvichisvika, asi uchagara panzvimbo dzakaoma kwazvo murenje, munyika yebare isingagarwi nevanhu. Teerai vana vaMwari, kana tikatsamira pavanhu, the days of our prosperity will equal the days of our desperation. Kana kusino munhu. Teerai vana vaMwari, tikatsamira pavanhu, tikatsamira pamaconnection, life will change its course at any time. Nokuti moyo wemunhu wakavora pana ungauwisisa. Zvikanzi naJeremiah, let me read these last verses as we pray. Wakaropafadzwa iye munhu unovimba naJehovha, wakaita Jehovha chivimbo chake. Nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura, unotuma midzi yawo kurwizi, usingatyi kana kupisa kuchisvika, asi mashizha awo achava matema. Haungarangariri pagore rokusanaya kwemvura kana kurega kubereka zvibereko. Teerai vana vaMwari, mukati menguva yatorarama, apo Satani ari kutinetsa achitimanikidza kumativi ose, achipresa the guilty conscience yekuti tiri vatadzi, zvinotsvaka vanhu vanotsamira pana Mwari. Mukati mesociety wavengwa nomunhu weshe, pasisina anomira newe, zvinotsvaka vanotsamira kuna Jehovha. Kana kusino munhu anomira kurutivi kwako, kana kusino munhu achakubatsira pabasa, kana kusino munhu achakubatsira pautano, tsamira pana Mwari. You need Jesus. Ndoda kutaura nomumwe munhu wandoda kunamata naye mukati menguva dzino, ari kuti inini muupenyu hwangu ndatarira hakuno munhu, asi ndinoda kuvimba kuti Mwari ari parutivi rwangu. Munyoro wemapisarema oti kana Jehovha ari kurutivi rwangu, chinyi chandingatya? Munhu ungandiitei? Nothing will stand against us and prevail as long as the Lord is on our side. In the words of Isaiah, no weapon formed against us shall prosper. Hakuna chombo chinobudirira kana Mwari ari kurutivi rwedu. Pane mazuva akawanda atapedza tichitya wakaipa, tiri mwende tichisubmita kuma attacks owakaipa, but mukati menguva yatakurarama zvinotsvaka kumira kurutivi rwaMwari. Zvinotsvaka kumira kurutivi rwaMwari. Ndakunamata naSambati anoti I was about to give up. Ndanga ndakutoita covenant naNahashi kuti bvisa ako maziso, ndichakuseva, but I want to stand on the side of the Lord. Ndo munhu andoda kunamata naye. Ngatoine nguva yekunamata. Baba vedu vanogara kumusha wokumusoro kudenga, imi Jehovha ndimi utiziro hwedu munguva dzokumanikidzwa. Mubatsire ari pedyo. Mwoyo yedu painopwanyika, utano pahunopera, mabasa paanoshayikwa, zvokudya zvichinetsa, tokumbirawo Mwari kuti musatendera wakaipa kuti kunda nekuti zevezera manyepo. Tipei simba rokukumirirai, simba rokugara kurutivi rwenyu, simba rokufunga, kutaura nokuita sezvinodiwa neshoko renyu, nokukunda wakaipa nemano ake ose Mwari. Tinokumbirawo power unlimited, such that we may be able to stand on your side. Dakara tichikuona moya nembiri yedenga, tibatsireiwo even kumendena mastandards echiKristu atakatanga nawo, kuti tisazoneta mukati merwendo rwechikristu saSauro, asi tigone kuramba takabatira pamupendero wenyu. Dakara tichikuona muchiuya nembiri yedenga. Ndokunyengetera kwedu muzita raJesu. Amen. Tiri wana wa mambo, tiri
wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri isu atichazo chkititerere kwa ari toimba parwendo tiri wana wa mambo wa mambo wa mambo tiri wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri Yesu atichazo chititerere kwa ari toimba parwendo tino yenda kumusha tino yenda kumusha toimba parwendo tino yenda kumusha hapo wakosinane Jesu alikupenya toimba parwendo Geru faro toyenda Geru faro toyenda toimba parwendo atiregi kuimba moyo kushinda dakarati shika toimba parwendo Geru faro toyenda Geru faro toyenda toimba parwendo atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati no shika toimba parwendo atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati no shika toimba parwendo atireki kuimba moyo iri kushinga dakarati no shika toimba parwendo Hello. Hello, is that Pastor Makuire? Yeah, I'm Pastor Makuiri. Can I come and see you? Yes, you can come. You can come. Are you available in the next hour? Oh yes. Oh yes. Yeah, I'm available. Pasirinondere makuwa rakatu kwandari venga rakazara nekuvengana nerufu haruperi kugomera nekurwara hajiperi marinditore andioni chandinogarira chiuyai munditore ndamirira imwi Jesu ndakumirira ndichirikuda kuona kunaka kwedenga ndamirira imwi Jesu ndakumirira
kakwedenga zuva renyu rekuyatenzi ranonoka ndingarare ngandigare ndiri mamuri ndizadzei nekutenda kana rufu rwaisvika dai ndairara muruoko rwenyu handioni chandinogarira chiuyai munditore ndamirira imi Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kunakakwedenga ndamirira imi Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kunakakwedenga handioni chandinogarira chiuya munditore ndamirira imi Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kunakakwedenga ndamirira imi Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kunakakwedenga handioni chandinogarira chiuya